also nemunhu akazosara achipinda mu relationship nemudzimai wangu is an officer mupurisa atori baba chipira ipapa kuti munazojege mupurisa ane here zvekuita nekesi yenyu anga ine chokuita right apa kuti ndizvirambe kuti haana chekuita handimurambe cause sevanhu vemutemo vanofanira kutotichengetera sose madzimai edu kana kuri tasungwa mucommunity or musociety ndo vanhu vanotichengetedza kwete vanotopindana nemadzimai tisipo ndo vacho vanofanira kuchengetedza so ndakazotolinga nyaya yekuti something happened kuti nditi maybe I think this they met somewhere vasangana maybe kundiona kuti ndiri panze kwaigona kukanganisa kuti vaonane zvakanaka ama calculation so nyaya ndakasangana nayo mukoma kunashe jeri rakandirwadza zvekudaro andounyika chakazonyanya kundirwadza ndechekuti mudzimai akasara achipinda mumarelationships nevanhu vemutemo uri mujeri munodzidza zvakawanda zvekuti nevanhu vemutemo wepastation ipapo apa ndishekuda kumukadzi then I just said mukoma I never thought ndo zvachandiitira I thought tiri pamwe chete but nekuda kwerespond futi yazondipe kuti ndo zvakaitika saungofunge nazvo one. Disclaimer. This video is intended for educational and learning purposes. Inokuigirai nyaya dziri pachena, nyaya dzechokwadi dzisina tsvete, dzisina kuwedzerwa, idzo dzanosangana nadzo pakurarama kwedu kwemazuva ese. Zvikuru sei kana uri mutsva paplatform ino, baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva dzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Kusangana kwatiri kuita zuva ranhasi paKunashe TV, kana kari kekutanga kusvika pano baya subscribe, like and share kuti pose patinoposta chinhu panapa usazombowana uchipodza nekuti pana patinoposta nyaya dzinoitika matunhu akatikomberedza especially dzinoaffecta hama dzedu dzatinenge tichigarisana nadzo. Zuva ranhasi ndiri kuHonde Valley. Honde Valley is about 90 to 95 kilometers depending kuti wasimukirepi kubva maMutare. Ndine nyaya yemukomana wandasangana naye wandinonatsoziva nehistori was social media mamwedzi yapera, but ndazomutsvaga ndikati titaure tinzwe kuti what did he experience muupenyu hwake, ane chimwe chiitiko chakasangana naye mukati meupenyu hwake. Saka ndichange ndichikurukura naye changokupa a brief background yeupenyu hwake chizopinda munyaya. Muri sei mukoma wangu? Tinotenda mukoma Kunashe kana muright. Aiwa ndinofara ndovimba makagwinya chaizvo. Aiwa tochengetwa nenyasha. Handiti but the last time yandakakuonai manga musina kusimba. It was so something. It was so something. It was something. Handitika? Yeah. My last encounter namukoma wandinawo tisati vaintroduce ndakavaona kuMutare Farm Prison. Yes. Manga kwaine function I think it was a changa function here. Yeah, it was like graduation yanga ichigraduate Docas. Yanga ichigraduate Docas. Exactly. Vandavaona vari kuMutare Farm Prison. But zuva ranhasi we are free tiri mumauna takagara pasi pemuti. Yes. But toda kuti timbokurukura kuti chii chakavasvitsa panzvimbo iyoyi. Handitika. Mukoma munonzani? Ini ndinoitwa Kapuma Pardon. Alright mukoma. Yeah, ndo zita rangu rekuzvarwa naro randakapiwa here. Alright. Ndogara kuno kuHonde Valley. Pauna zvamurongoona tine Kunashe Studios yatinayo panapa nhasi. Alright. Mune makore mangani? Ndine makore I'm 34 years like now. 34 years? Yes, 34 years. Alright. Ko mhuri yenyu mune yakura sei? Mhuri ndine vana 3. Alright. 2 girls, 1 boy. Alright. Exactly. Vakura makore akadini? Pane kane 5 years, kamwe kachi kane 7, then kamwe kachi kadopinda mu 2 months kamukomana. Alright. Yeah. Makakurira muno here kana kuti makazobva kumwewo? Yeah, it's like ini ndakakurira kunoku ndichizvarwa chikunoku. Alright. But kumusha zvako kumutunga gore, kunyazura ndokumusha, but I grew up here. Alright. Tikatokurira kunozi Western Highlands, kunorimwa tea, vamwe vasati vambokuona. It's another beautiful place to visit. Yeah. So if some can visit, they can experience that it's a beautiful place. Ndokuti takakurira from creche, primary, then secondary tazoenda paSt Columbus kuno pauna. Handiti? Yeah. Alright mukoma. Ndafara nekutoziva kuti muri chizvarwa chemuno chaimo chaicho kuti muti uyu wanga usipo wakazotemwa zvikadai so. Mukoma wangu ndoda kuti munditsanangurire and it's on public record kuti makazosvika pamakasvika kuMutare Farm Prison. Yeah. But ndoda kuti munditsanangurire kuti makasvika kusei
Chii chakaitika in your own words kuti muzosvika panguva yekuzopinda mujeri? All right, so said, but let me just say it out. What happened is ndakandine kamota kana ndinako kaonda fit ndiri kumushika-shika. Then recently 2022 takamboita accident tiri paduty bike takaitwa hit and run nanhasi munosha timuzive. So takangoenda ku court, then vakangozi fine, vatabhadhara fine, but the guy akatiita hit and run hatira kumuziva. Then so pakazoitwa operation another day muauna. Then musi wacho ndatonoka Honda Fit kangu already ndakandane provisional yanga yapo ndiri process ndipedzise kuti nditorese license. Then operation yaitwa ndangosangana nemapurisa ndakasangana nawo just as usual. Mapurisa atanga kugara tingoridi chingosangana nawo paroad uchingopfura muchingoita muno muchiita pabasa. Then ndazongonzi apinda nemota mukembi, ndapinda nemota mukembi ine handira kusungwa zvangu that day, but mota ndo yakasara. Then I had to go home. Ndaenda kumba, it took like a week ndiri kunze. Then after a week ndapandakazonzi handi ku court. Ndikati konyaya chakambomira sei, zvikanzi no, hapana ana nyaya stereo, you are just going to buy kungobhadhara mari yefine. So I was confident enough kuti kumba kunodzoka, but handira kuziva kuti kumba kuchadzoka. Then it was like on Tuesday we went to court. Taenda ku court takatenda like 3 guys. Then vamwe vangoripo vangobhadhara fine. Then the other one wacho akabva angonzi mwedzi, a month ari in prison, but akazobhadharwa mari. So to my surprise ndakatonzwa ndakutongonzi reckless driving. Reckless driving yacho ndigoongorora ndakaishawo tiri papi. Takatiito accident, it was around 10 toenda kurufu tikatorohwa nemota. Mota chindobva yaenda ende hatinozobva tamuona. Reckless yamaipuwa mhosva yanga iri yemudhudhudhu kana kuti Honda Fit? Pakangonzi driving without license, but ye driving without license haina kuvhaliwa because vakanoti ndinokwanisa kubuda ndinopiwa mari fine, ndinobhadhara mari fine kana kuti community service. Officially was supposed to be done nenyaya yekubhadhara mari fine kana kuti community service. Zvamunotoona pana ndakatoremara futi because of that accident. So I was confident enough kuti maybe zvangoitika, so ndiri process nditorise license. So andichangonzo maybe nekuda kwesituation yandinayo, because by that time madam wangu achitoteswa simbi nanhasi anakiswa simbi, gumbo rakangochikoka, asitofamba zvakanaka. Then zvaita seizvozvo ndopandakangonzi gore, ndati gore ritaura nderechi, it was like funny. Ndinokumbira kuti munatsonditsanangurira kuti takasvika mukoti kuti vanhu vanatsozwisisa that day chii chakaitika. That day ndichingopinda mukoti ndekupi ndekwa DC Mutasa court. Takatogarawo tichorimo tingoti no, achangoitoma small sezvo the situation iripo, and also ingori driving without license. But later ndakazongonzwa judge vautongonditi mukomana tirikupa gore plus mwedzi anzi hamana license yekushika-shika here. So it was like a dream, and tsinga dzangu dzemusoro dzakatanga kukaka idzi, and I thought maybe it was a joke kuti maybe vangondiudzawo izvozvo ndichienda kumba. But ndakatoona mukomana uya anonzi maofficers ekujeri aya akutongozitora munhu muisa, akutongouya kutongondibata maoko, ndakandatoona musungwa panguva iyo. Makatobva makatorohwa hembe dzenyu? Ndakatopfeka hembe, tisiri kana mumacuffs, titori mumota yaofficer takatokwidza naye kwa DC. Achitondisimbisa because anga tori mumwe ndotozivana naye. Achitondisimbisa kuti kunakana nyaya, you are just going to pay mari fine kana kuti mshango community, but panyanya kusimbira siri nyaya fine. So ndakatongobva kunoku nditori confused ndichingoti nyaya fine itongoriko, and zvokuti kana kumba ndotombonya kuoneka kuti ndozvaitika. Tichitongosvika ikoko nyaya yangondisurprisa nanhasi inongondirwadza. Inyaya yekunzi reckless driving. Nyaya reckless driving vazhinji munoziva kuti reckless, being reckless zvinorevei. So reckless wangu ndakauziva kuti uri papi. So ivo vakangoti regedza tigadzire nyaya yekuti reckless driving, cause vazhinji vanodriver mukaenda ku court uine nyaya iripo but yakatonzi reckless, chitoziva kuti ama1 zvimwe zvese zviri simba but yaunze reckless ama1. So that's where they went, ndobva ngonyora kuti reckless driving, but ndisikatozivi kuti doketi rangu akatonyora kuti reckless driving. Hamuna mborona here doketi? Ndinombobva ndarona. Ndinombobva ndarona doketi. Asi maiziva here kuti doketi riripo? Doketi rangu dzavhura doketi, but kuti ndizive kuti mudoketi makanyorwa nyaya yechi
handina kuzoti nyaya yacho ndandingorina ndeye kuti driving without license, but ndisingazivi kwakatonzi reckless driving, because nditori mukoti mukoma ndakatonzwa vasikana vaya vanonga vachimirira nyaya dzacho vachiti zvoni munhu akashata zvekudaro munhu akaipa ndikonza kuti munhu akaipa haachaite kudzorera kana kuti timuti aende kumba anogona kutikanganisira vanhu vazhinji, anogona kukonzesa tsaona because he is a reckless driver. Ndopandataona kuti nyaya yacho inenge yatokura ureckless hwacho huri papi. Sa hapana imwe chance yandakatombopiwa kunzi nditsanangure nyaya kunze kwekugamuchira 12 months and also 1 month, which means dakanzi gore nemwedzi pandapinda muprison. It was like handikwanisi kutsanangura. That night ndichienda paremand, I stretched my body ndiri mumacells, ndichipinda ndasvika makazara vanhu ende ndakabatwa neconfusion iri serious. Makafamba sei kubva pauyo? Kubva pakoti tava tangopinzwa mukamota kake ZPS kane keji kai. I cried because pakazotouya imwe hanzvadzi yangu anonzi Maisandi, ndiye akakwanisa kuuya because mudzimai wandanga ndinaye by then anga asara kubasa. Chandangomudza pafoni ndechekuti ndatosungwa zvikanzi wanzichi, ndikanzi ndanzi gore nemwedzi. So hanzvadzi yangu yanga tiri muuniform because wanga wauya kuchechi kwa-DC ku-ZCC, so akangoti achingobva atongouya kukoti. She cried and I also cried. Akamboda kutraya kuti saka chii chinodiwa tiite sei, zvakarema musiwo kunze kwekuenda kuprison. So taenda kuprison, Mutare Farm prison. Ndakangosvikirawo paine ruzhinji ruriko, unoita uchidzidzawo nekuda kwesituation. Nyaya yako ndechi ndobva ndatsanangura nyaya. Vakakomana vakatorwadziwa nenyaya yoti nyaya yakadai ungaipindira muno. Ndikati ndonyaya nditona. I remember by the time ndakarohwa nechikepe tiri kuprison tinoti transfer inonzi chikepe, so ndakaendeswa chinonzi chikepe baba. Chinenge kana chinonzi chikepe wangori parimandi wakufamu. Exactly. Ufinda kadena ndakatotongwa kaparimandi papasiri pedo. Unonga makutransfer makuenda kunana Mutare Farm prison kana kuti Nyazura o kuenda kunana Chipinge, you'll be transferred to different prisons. So ndakava ndakuendeswa paMutare Farm. After like I spent like a week ndiri paMutare remand. It was better because hama dzaikwanisa kuya every day, but ukumanje because of the distance and also visit kunenge ri Saturday chete, so angari ma1 but andongwena nechipeki ichocho vataendeswa kunonzi Mutare Farm prison. Ndokwandakasvikira. Tasvika ndakadzidza kupika jeri ndine vamwe because munosimbisana kuti iwe wapinda jeri rakaita sei, nyaya yacho ndechi wotonzwa kuti jeri indichitopinda ndakatonza jeri rana mainini chinza jeri ndiri kuitira weti murodhi koma navari kuti chii. It's a small jerry ka jerry ka tikiti mai manje nonga wakumba. Alright, sentence yako ido. Exactly. So sentence ndapinda nayo, so all and all finally ndichienda paMutare remand ndakava ndanzi 8 months plus mwedzi weva dzanzi 9 months. So mwedzi weya wainzi unogona kubhadhara fine then usara uine 8 months. So ndakangoenda kuremand ndakatakurana ne9 months. So hama dzimhanya kuti dzibatanidze kuti dzibhadhare marechi the other month vakatongo sacrifice because normally kuona pakadai you cannot sacrifice kuti mbadhare mari because it's 9 months ninge dziripo, but vangoti aiwa no iwo mwedzi tinotongobvisa kuti usara uine 8 months. Mari yandakabhadhara ndakabhadhara $200 for that month. So that's why I'm saying it was a great sacrifice yakaitwa nefamily yangu and also my brother vakakwanisa kuti vabatanidze mari kuti ndibvisire mwedzi iwowo. It was not necessary kuti ubviswe because we are talking of 9 months. Kana munhu atombopika 8 months you get the sense. Zvoti later on ndakazotorealize kuti dai vasina kutobhadhara because ndanda kutojaira ndiri. Unoita kukasajaira unoita sei, unofana BP. So pane chirongwa chimwe chinomboitwa prison chekuti majudges anombouya nemaprosecutors vanombouya vachimbonzwa kuti nyaya dzambomira sei, kune vakatongwa zvakanaka here. They came twice ndiriko kujeri. At first vakauya ndikambovatsanangura nyaya, pane pakazouya mukuru wemajudges, then I just stood up ndobva ndavatsanangura nyaya yangu. It was so sad, jeri rese rikachema nekuda kwenyaya iyoyo. Even maguards vakangoti you're just the first person kuuya panapa paFarm prison nenyaya yakadai.
Anyaya yakadai haiti munhu anopinda mukati ende zvishoni chicalculate ndakatongonoti aima 1 zvinorwadza sei unodzwa nemagadhi vari kuchengeta emaofficers kuti asi nyaya yako yezima 1 vamwe varimo mujeri vasungwa vachitokudza kuti ndiwe kutanga kupinda muno nenyaya dzakadai ndiwe wega so kutopinda kumaximum kune security iri kufamba ma1 security inenge iri serious avakomana vanochengeta zvoti yana ukarota uchibuda apa budike vari serious vakumaneva. So he just said nyaya yako what are you doing here ndikati I don't know, I just found myself here. Kanzi you were not supposed to be here ndikati icho chokwadi sandoita sei kanzi no anyway zvapa nyaya yako iri trick regedza timboona kuti toita sei patinobuda apa tikamboifambira zvinogona kubuda but wasarwa nemamanzi mashoma ndikati icho chokwadi and by the end asina basa nazvo sereki because dai vakauya maybe ndine 2 months ndikare ndakavachemera but by that time vakauya it was like muna November unga October ndinasi kuziva sandanesarwa ne 2 point something months 2 months nema weeks so it was not that necessary kwandiri kuti nyanye kuchemera because ndanda kutosimbiswa nevamwe zvitonzo kuti wawe kunzi ndo the language yatinoshandisa kana wasarwa nemamanzi mashoma unongonzi wawe kunzi wakutofemera kunzi wakutonundira kunzi ende sho kunzi kunonwere mhepo yemukati mwene mhepo yekunze totally different sadaro yakasiyana baba mukabvunza vakambopinda nemo vanokutsanangura kuti mhepo yeimomo illimited atotobvunza imemi wotogumatuudza yeah mhepo yeimomo nepanzapa yasa you could wish kuti dai waona shizha rekunze kungoriona so I remember one of the day takatogara paplatform tichitandara pakatongoflya kamwe kashizha kachipinda paplatform kachidona I just said hey this is life life yaimo munombatiri kunze and I thank God one of the day takazomboenda taita tatine genga tatinaro taita zvema-arts so takazombonzi tiende kuprison day ndo dera ndakatanga kubuda panze irororo besides madays ekuti wavhisitirwa kunazonzwa mhepo kuti panapa pane zvimiti zviripo zviri kukandawo mhepo zviri kunwerera you could wish kuti wamana life iri nani kune vari panze neni kusanganisira tiri panze it's important kuzvichengetedza and it's important kuzvisa paposition because that place is not a good place. Okay. So I was happy that day takambobudawo tikamborooneka mhepo tikaridza ngoma dzataita because that traditional then we just went back to prison. So the life in prison is not that easy. Musatame ni time yekuti unocontrolwa time yako iwewe kunzi izvo zvichirara mangwana chimukai timetable yekuti hauzvipe wega timetable kuti unodya zveimomo but munopiwa timetable yekuti modye. So the situation is not that good but I really think kuti nowadays the president vakazochinja yaunzi correctional service kana makambonzwa nezvayo correctional service iri kutiitira yaitiitira zvakanaka tirimo nanhasi ndongotenda kuti kunyimwe hama dzangu dzimwe dzirimo dziri kuitirwa nazvo zvakanaka asiyana nemajere ekudhara aya things are changing. Ndakatobvako takutodyawo maslices edo echingwa nemazai. Yeah. You know, food is very important. You know kuti kudya chikafu chakakosha kunoti brains were left. Chikafu chiya chekuti hachina kunaka chinotokupa jere unongori mujeri but uri musungwa futi pfungwa dzako. So at times nema visits aya mukoma kunashi ekuti hama kuvhizitirawo it's important kune vane hama dziri mujeri just to pay a visit. Pamwe pacho hauna chekuti unomupa but just sacrifice kuenda ikoko then ungomuona inongoma kunasha. I remember one of the day pakamboya hama dzangu namukoma vangu vanonzi mukoma Munyaradzi Mutoo he used to come. Munoziva here kuti uri mujeri kunzi une visit wotoudzwa kuti tiri kuuya next week uri mujeri wiki rachiresa haurinzwe madhays afamba sei. I tell you but ukashawa visit unoremerwa nema hours, unoremerwa nema minutes, unoremerwa nema seconds. Unoverenga second rikaita kunga gore, unoverenga ma days zvikaita kunga amen. But pakaita munhu anokupa promise and anofona kuti tiri kuuya muudze kuti tiri kuuya chichiri kudiwa wotopawo list zvinhu zvinochidiwa mazepe mapoti ndo chikafu chaikoko, matindi beans aya ndo chikafu chaikoko, matindi fish ndo chikafu chaikoko nemazou kuekirwa 5 liter chako kunyangwe chakachipa sei chisinganake mujeri chinenge chakakosha. So izvo zvinobatsira kuti pfungwa dzako jeri rifambe. Being visited uri mujeri zvinobatsira kuti jeri rifambe zvakanaka. So I experienced a lot. Jeri rakandirwadza kusvika pabhonzo.
kusvika mumongo rakandirwadza jere nenyaya yacho ndayakangondirwadza kuti alright ndine clip randakaona ndofunga pandatanga ndaintroduce ndikati pane clip randakazoona pasocial media muri kwaTfred rekwa Prophet Tfred zvavakataura makazvinzwisisa ndakazvinzwisisa baba vakandifamba zvekuti ndakati maybe takambogara tese pasi here naProphet but pane mashoko andakazonzwa vachitaura handizivi kuti makamanzwisisa vachiti pane munhu akakonzera kunge muri imomo makamanzwa here in that context mashoko ayaya akangopfuura but because of musi wacho zvakaitika ndezvekuti I was shocked and I was surprised and nenyaya yekuti kupinda imomo handirakuira kuzvakazara zvichiitika kunze zvakandishamisa kuti with this time yandatopinda muprison madam wandakandina by that time akutopinda mumujolo izvo anga kutofadai ndezveimanje manje kaizvi anga kutofadai munganditsanangurira because vamwe havana kuona clip exactly chii chakataurika kwaProphet Tfred first day randakaenda ikoko it was like ndandatogara ku row number 2 I was lucky enough because ndakatambirawo zvakanaka ndakatogara ipapo then there was a guy from Nyanga akangonzi naProphet Tfred stand up ndobva atanga kuda kupuwa prophet so akaita kakuneta you know our prophets nowadays because of time makawandisisa ukada kudera wakaneta kana neniwa andikambokuda kutaura newe because unokaneta plus no affect even faith yake so anda munhu anoconnectana naye kana if it is no it's no if it is yes it's yes you get the sense so akangonetera is there in someone who is better than this so nandiri padhuze nemfese ndobva ndangoti amen. Then he just pointed when can you do better than that? I can do it better than that. Today is that amen. Just come here. And mwari vakandibatsira kuzi kuenda kwandakaita ikoko ndaingonzwa nyema 1-on-1 mari ndakandisina kuti samuprofita ndomuona sei pachinzima 1-on-1 but mwari vakandiitira favor kuti nyaya dzangu dzandakandina dzaindinetsa nditori confused kuti sakupinda kwandakaita muprison zvakambofamba sei so he just said no ndobva wango sandura nyaya dzacho dzese papo so what happened is vakangondidedza kumberi then I just went kumberi zvikanziwa ndichingomira pamberi pawo vazhinji mukada kuona clip kacho karipo paFacebook vakangotanga kutaura zita rangu vakandibvunza then nefone number dzandoshandisa vakatozitaura then he said lastly I was running evangelism but because I'm an evangelist then what surprised me what shocked me vachitaura Prophet vakapinda nemo kupinda kwandakaita muprison and also nemunhu akazosara achipinda murelationship nemudzimai wangu is an officer mupurisa atori baba chipira ipapa ndakuti munatsojeke mupurisa ane here zvekuita nekesi yenyu anga ine chekuita right apa kuti ndizvirambe kuti haana chekuita handimurambe cause sevanhu vemutemo vanofanira kutotichengetera sose madzimai edu kana kuri tasungwa mujehera mucommunity or musociety ndo vanhu vanotichengetedza kwete vanotopindana nemadzimai tisipo ndo vacho vanofanira kuchengetedza so ndakazotolinga nyaya yekuti something happened kuti nditi maybe I think this they met somewhere vasangana maybe kundiona kuti ndiri panze kwaigona kukanganisa kuti vaonane you get the sense calculations because mapindira ndakaita nezvazvakaita it was not that easy it was not that good exactly so vakatanga kutsanangura kuti I'm seeing zita rakataura paFacebook mukaenda paFacebook rakataura rezi tendai riripo achinzi he was the guy achinzi ndikuona mudzimai wako akasara achipinda murelationship apinda murelationship but munhu womupurisa atsanangura kuti mupurisa vataurwa nezita rake you know I was shocked zvekuti vazhinji vanondiziva kwahonde it's only few people they thought maybe kuti ndakatombogara naProphet Tfred pasi kuti ndivatsanangura kuti Prophet Tfred vaite mbiri because I remember one of the guys pa-comment kwaProphet Tfred vachicomment kuti this no this is real he's a man of God kwandiri vakanditsanangura nyaya dzangu kana muchida kuexperience you just go there so mudzimai akasara achifadaya achipinda mumabhawa zvekuti even kwandinogara kuno matanga munyaya yerelationship akapinda nemupurisa wepasi vaitongosanganiswa akomana vaitongosanganiswa akasara achivhurira mabhawa aingovhurwa mazhinji vachingopinda so vazhinji nevaningina vangu nevakoma vaitongosangana naye mukunwa doro imomo maine mukuite kogulezi mukuite panga pasina relationship vanhu vaitondiudza kuti angasingatombonyanyi kugara panzvimbo kana tatosangana mubhawa aibva atobuda ndobva aenda
so asara achifara achipinda mabawa. Just imagine kuti your husband is in a prison but wosara uchifadaya kamvadaire kakadaro kari serious baba. Zviri nani kuita imwe relationship yekuti iri silent isingazivikanwe but kwete kuti community yese inobva yaziva. So inini I really thank God Mwari vanotaura kumatikunasha. When I was in prison zvinhu zvaita like ndikutanga ndikufunga but ndasikafunge. I could see my visions mudzimai wangu zvizhinji zvichiitika by then. So zvakakwanisa kuti ndisimbiswe hana yangu. It's not a joke, it's not easy kuti Mwari munopinda muprison imi motanga kurakidzwa zviriita mudzimai wenyu kunze kana kuti motanga kurakidzwa pfuma yenyu kunze chitsamvurwa ijeri rimwe ramunonga mapinda but inini Mwari vakwanisa kundirakidza zvimwe zvezvinhu in visions. So zvakandisimbisa hana yangu kuti jeri ndiripike because if I remember those during 3 months zekutanga idzi I could cry. Ndaichema almost every day. Mavisits aiuya zveapo neapo even patamboita family week chandakatanga kuona kuti pane nyaya paakambouya pa family week akauya chimanya. Official family week munoita ka 7 days muchionana nema families just like magarira takaita panapo uchikurukura nemudzimai wako saka kumba kuri sei uchivhunza mhuri kuti iri sei kunze inonga iri advantage than munoona namu Mwari kuseri paine cage kana kuti paine something chakavhara pakati. So it was a great advantage kuti family week paano yatinenge takagara pasi tichita se tichikurukura kuti kumba kwakamira sei but I was shocked kuti akauya kwasira madays mashoma and that day achiuya akauya zvekuma 12 and akauya achitoti ndinodzokera kumba kombo kumhanyirei kanzana panzva ndiri kuda plan siya mota iri pakandira nyaya mota dondowari nyaya mota cause imagine this is 7 days that kuonana but to my surprise akangoti okay ndichambogara kundakati muchagira kwekuti arare ndinatiti vangu variko kufa prison. It was a great advantage kuti cause nyaya accommodation ndoigona kunetsa kune vamwe kuti va visit every day especially for family week vanogona kuya one day ndobva vadzoka but I just found a place kuti akwanise kuti arare nekugeza nekupfeka zvese ine nzvimbo yanga iriko but akangoya ari munhanga chimanya. So ndakangoshamsika kuti mambototaura nawo here ndindawa kuya muchimanya. Yeah, ndakabvunza reason but kwaingonzi ndasiya mota pakati pa shop haisi safe ndati nyaya mota nditori pa shop here chingosiyana nyaya mota plus pane munhu ndira kuona yendira kudai you know ndatanga calculate kuti kakumanya kakadai semumwe wakari mujeri kana watomboita mukana wekuti it's like for 7 days unotombo sacrifice kana 3 days kana 4 days wese patomboita accommodation hapana chekumanyira utomboonana nemudiwa wako muchitaura nyaya ingoma kuna chitaita mumorisa nemahagi pa family week. Just imagine kuti mukadzi anenge ari kunze uri mujeri hagi yeno kunyaradza but tototenda maprison inozi collectional service iripo inotitendedza tonana nawo vaititendedza tonana nawo nanhasi vanongotendedza rumonana pa family week. So ipapo now it was also my advantage ne advantage yake but haana kuzvivaleo. Alright, andito obvious vamwe hama dzimwe dzaiuyawo dzaimbokutaurira kuti pane zviri kuitika kumba. Hama zvadzakaita pane I remember one day pane mukomana wandandinaye anga asongwa akangotera ndiri mujeri. So akavizitirwa nemukadzi wake. So pa family week ipapo ndakanzwa vachitaura nyaya vari 2 so akamboita kakuda kulauda ndobva azodzikisira volume yake but ndamunzwa sa nyaya yakataura inyaya dzangadziitika kunze. So she realized munhu wacho ari padhuze then ndakatanga kutokalculate ndikati saka munzoko ndakamunzwa chara nyaya musikanzo cause zvaingoonekwa what I heard achitaura akangoti zvoni mukadzi wake this and that so ndichimutarisa akabva angokata so inda ndatokalculate ndatobata nyaya cheso pane zviri kuitwa kunze akufadaya kwakutofadwa zvekudaro kwakafarwa handinonyemba kufarwa kwakafarwa sa ndakangoti nyaya yesandoita sei. So pakauya hama vabereki vachiuya ndaingoona kuti vakaremerwa kuti vandiudze kuti something is happening kumba kana vabuda wozoita sei. So vakangoti iwe pauchabuda so hatiri titaure nezvawandisisa pauchabuda tizive kuti tichazoona situation yakamira sei handiti but iwe garo waita sei garo wangosimba uri munomo kuitira kuti you never know kuti unogona kusangana nechiichi kana wabuda kunze wauya kumba. So gara waita sei wasimba ende zvangondisimbisa ndiri momo so ndava ndangozoti madhiri pane zviri kuitika
And I remember last time pakambo mukoma vangu mukoma mutoo vakambouya vachitombo training nyaya yeappeal yazongotsikirwa but I was supposed kubuda nyaya yeappeal saka yazongotsikirwa inonatsozobuda zvakanaka. So nyaya ndakasangana nayo mukoma kunashe jeri rakandirwadza zvekudaro andounyemba. Chakazonyanya kundirwadza ndechekuti mudzimai akasara achipinda mumarelationships nevanhu vemutemo futi. Uri mujeri munodzidza zvakawanda. Zvekuti especially nevanhu vemutemo wepastation. You get the sense. Vamakasungirwa. Ipapo. Saka uchikoma mupurisa aitoziva nyaya aitoziva. Nyaya iziva ikatotenderera zvekuti dai ndiri munhu wemagrudges zvinoitika in life, as a man you can do anything, you can sacrifice, but ndangoti no, kurwa ndekwamwari iye zvichazongomuwingawo madzoka mutomboti madzoka pamakadzoka kubva kujeri. What was the situation in a relationship yenyu namadhamu? Makabuda sei? Vakauya kuzokutambira? Chakaitika ndechekuti tinoudzwa kwamadates atingaita kubuda kuti toudza here hama. Tinotoudzwa kuti tobuda musi wakati, so hama toiudza here. So I remember ndakazongovaudza a day before kuzi ndichida kuenda kugomo ndinonamata. So she came na daddy vake, vakauya vese vari 2 vakatonditambira zvakanaka. Then we just went from Mudare kuenda kumba. Chandanguti ndiende kumba kuna nama yazviti kuzi ndiwatonitambira ndikizati kuti vatangoti tingoende kumba kwavo. So kuma kunashe chakazonatsa kuti ndione kuti Mwari vanondibatsira. First day randakabuda muprison, so tasvika kamotenga ingori kuno tatopinda mumota, then vatatoenda kumba kwavo. Taenda kumba kwavo, on the way back ndangoti koza tasiya mafoni pacharger adedi aMudara. Then takangosiya kumba vachibika, tabuda naMudara taenda kutownship kwavo nemota. Then ndangoti ndomboenda kumba ndimbocheka kuti kumba kwamira sei. To my surprise ndisvika pamba bo, ndasvika pamba ndato dora by then rasina kana lock kana chi amene panga pakuitwe pamba. Then I had to get in, ndapinda mumba ndobva ndomba mambo mira sei, ndambobata vatoni machira zvakamira sei pasi pepilo, ndopa ndakasvikira paine kambudzi kakari pasi pepilo. Kafoni aka handisitombokaziva, ndatora kafoni kaya. Ndatora kafoni ndakatongokaisa on. Surprisingly, luckily ndakatongonoti hakana kana password kana chi. Ndatienda messages, vamune 5 messages dzirimo. Ndobva ndavhura ndakaona mine message yakanzi let's call it a quit. Yange yakabva kuna anonzi Tendai guys. This person ndianiko. Let's call it a quit. Sanya ndikaimanyira andewine. Because yangozi let's call it a quit. Inongozi message yakarasika. So ndakabva ndakuti kambudzi keregeze ndikachengete. Andamudza kuti ndaona kafoni pane message yandaona. I just acted as normal. But atobuda pamba paye tatotorana naMudara vacho tatenda kumba. Kambudzi ndatongashafa somewhere. But by then respect yanga yadhawa. She was not respecting me. So nengo mudzo no zvauri kuitezve, you're going to regret. Zvauri kuitezve, okay, finally chazongobuda neresult. Kakujerera kauri kuita bo. Kujerera kuindikati zvauri kuitezve bo. Tangosiyana nazvo. Then takafamba ma days. Semunhu anga nenyaya. Then one of the day, so ex-wife chakaitika mukoma kunashe, ndakamusiya aine foni ndakatenga Itel. Ndamupa foni iyi. Foni iyi ndo yakataurwa naProfit T-Fred. Wachizanangura kuti amusinyi waenda pamba, wasvika pamba uri kusangana nekambudzi. Kambudzi akane message irimo yakanzi let's call it a quit. Zvakaita kunge like ndapa Prophet T-Fred foni yangu. Wapedza ipapo mukambudzi pane foni wakasiya mudzimai wakane foni Itel, but wakazosvika aine Samsung. Ndikati icho chechokwadi dasiriwo. Kazi foni wakabata iyo yakanzi Itel, wakaona wakasangana nemamessages angarimo, in mamessages awakaona Facebook. And that's real. Chakaitika ndechoti ndichibuda foni yanga akatengerwa pa birthday akaitirwa birthday muna November. Akaitirwa neMudara yemupurisa. Pakatofarwa vakatorana nevasikana vemuona vanofara vaya doro rikatomwiwa. Vakafada baba ndiri mukati ndiri pabase. Then so ndakubuda foni yakabva yakashafwa somewhere. Ndobvadzoka une foni kudhara iya Itel. Official yanga sikachashandiswa. Yanga itone rust pa charging port. Yanga yakunetsa pakuchaja. So ndangosvikira aine foni yakunetsa this and that. Sa achitaura foni iri kunetsa. Inda ndatomcalculate kudhara. Because foni zvefoni ndakatozvinzwa ndatobuda panze. Kuti madam wako ava wakaitwa birthday vakatengerwa foni. Vaitotidadira kuti ndine foni yangu yakadai Samsung munaye. Apa hama dziri kudadirwa futi.
So ndatongobuda foni iritori pamuromo vadasiyana. Then later foni iyoyo ndopangozoti foni iri kunetsa this and that nanjatoita vatonge takakuramwira kwandiri foni iyoyo. Aramwira kwandiri kuti foni iyoyo handiti. Then the other day akazowa kuti ndiri kumbira foni after 3 days ndobva ndamupa. So ndamuda anongotepa ngati foni haina WhatsApp haina chi ende iri kunzi iri kunetsa saka roitepa foni. Then later on mama wacho vatoripo titori munhu vandati kumbira foni yako ndobva ndamudza kuramba. Ndakatry kudaenda ku WhatsApp haina kuconnectwa data ratori on because line rake rinetwa ndarine data ndoranga kuchira ndaskana phone ndaenda ma SMS hakuna chino ndamboenda makoza hakuna chino ndavana kuti arikidza ndiende ku Facebook ndichivhura Facebook ndopa ndiri kuona kwakanzi Tende Guts kutene conversation akatonzi hi baby ndobva adzorera vati akanzi morning nemudaro ma messages ya madaro nditi ndomatoro akandikwana private thread akanzi morning mudzimayo vati hi baby ndobva anzi kwausubadika pa WhatsApp why time ndobva ati ndakubatika basi ndokamika clip kemwe mukadzanga akotama achiita ma dance chichi do the same messages dzakatsanangurwa na Prophet Fred pandakaenda ku church kwawo zvichiteta like ndawatamisa. So ndo chinhu chakandirwadza in prison kuti ndapinda jeri but ndasungwa nekuda kuti ndiri kuchengeta mhuri but mhuri yacho ndobva isara ichiita zvakadai. The worst part of it another thing is my officers anochengeta the community ndio vakabva pinda naye relationship, so it was so sad. Saka hakusi kuti ndichangovhunzawo madhamu wo havana kutozotoudzawo maofisa kuti maybe relationship yakatanga before mimi musati matomboya kungoti mamusingazvizivi. Yeah, zvinoitika semunhu chirume inambosvikawo here pakuzoti nezvopapa nenyaya madhamu akatoti haanga aende tosununguka. Yeah, because zvinonetsa pakuti zvoni auzo zvinombotora time kandipinda muprison kufadayo akangoita it was like maybe mwedzi here kunga weeks mwedzi anga kutoonekwa kutofara mo. Saka zvinonetsa kuti tizoti wanga wapfungwa dzake dzanga dziri papi. So zvakatombondinetsa ndatanga calculate kuti relationship yanga iripo asi vakambodanana somewhere. You get the sense? Vakamboonana somewhere. Why is it like zvakurumidza kusvika apa? Yeah. So I was even shocked even like now I'm even surprised with what really happened. Andina kana chokwadi chacho chese but what I calculated ndangoona kuti pane madeals anga achite. Hey, saka relationship yakabva yazongopera. Relationship yakabva yasheka. Fani part of it takaenda kuna mukoma wedu ndichiro tigadzirisa because ndandine nzira yekumuregerera. Zvinoitika normally kuti munhu angonoti I wanted to forgive her but ndine nzira ndandiromuregerera naye zvokuti iye nanhasi atoiziva. It was hard but yaitobatsira sevanonamata auzopererwe kuti unoregerera nemunhu wako sei. So we just went kwa mukoma, taenda kwa mukoma, tina mukoma ndavapa nyaya yangu. Ndakatanga ndavapa kambudzi akati munhu ari kundipfimba chindiyati no it's okay ndine evidence iripo pandaendesa foni aitewe akashamisika ndichivhura ku Facebook kanzi munhu ari kundipfimba ndikati munhu anokufimba anokuti morning iyo voti hi baby. It was better for him to say hi baby then iwe will respond wachiti morning inonzvengeka. Then later on ndopanguti mukoma vachinditi zvoni naimaini chichakaitika vachibvunza neni chichakaitika then she just said ndezvakaitika ndezvakaitika sangofunge nazvo. Yeah, I'm telling you the truth. Haana kumboramba haana kumbovhunduka anoita sei ndezvakaitika pardon sangofunge nazvo. So I just went mute by that time. Then mukoma vangu ndobva vangoti muningina chinyarara mainini vabvuma nyaya yavo but zvavabvuma nyaya yavo vatoibvuma indirect. Saka okufungei nazvo iwewe because mainini vatoti ndezvakaitika saka ofunge nazvo. Saka takutotonzwa nemi ndimi nebhora racho reisiba munini mukuti chini kuda kwemukadzi wenyu. Then I just said mukoma I never thought ndozvachandiitira. I thought tiri pamwe chete but nekuda kwerespond futi yazondipe kuti ndozvakaitika saka ngofunge nazvo one anchaziva kuti ndoita sei. Anyway iwewe just move your own way then I'll just move my own way. Ndobata abva tangoseparate papapa up to now. Yeah. It's a very sad story. Saka mukoma makadzidza chii kubva kune this whole experience especially spiritually? Makadzidza chii because mentally ndiri kuona kuti you are very strong. I am okay because ndiri kuona kuti muchiri ngomhanya I'm very fine. Makadzidza chii with this experience spiritually and also physically? Maybe ndingoti in short spiritually ndakadzidza kuti munhu unofanira kuramba uchinamata
Mwari vakakosha kumunamata no matter the situation yauri. Mwari vanofanira kunamatwa even uri mujeri. Mwari vanofanira kunamatwa even uri panze, especially vanhu vari outside vasiri muma prisons. Tofanira kuvhaliwa Mwari because pane nzvimbo dzekuti ukazopinda dzinorwadza zvekuti unozofunga futi Mwari waimomo. Vazhinji vanonamata kujeri vangosinganamate vasina kusungwa. Kunonamatwa baba kujeri zvekuti kunonamatwa. Ndakaudza mumwe munhu ndikati mukazoona rimwe rezuva rakurumidza kumhanya kudai vane munamato vanhu vari mujeri because mujeri unongo chipusha time kuti dai nguva yetese dai nguva yafamba ndaite se ndaenda kumba. I remember Prophet Magaya vachitaura his sermon vabva ku prison. He said what he experienced the same thing that I experienced. Zvikanzi pane nzvimbo yandakaenda isingafambe nguva zvekuti you could even wish kupusha nguva but haipushike. Kujeri hakufambe nguva ende ichokwadi. He experienced it. Ndakati this is real ichokwadi. Kujeri nguva haifambe. So ndakangoudza vanhu ndikati zvatinoita panze kudai soizvo tiri mujeri vedu wenguva yakakosha. Ende kujeri chandakadzidza futi ndakadzidza patience. Kujeri ndikadzidza futi dzimwe dzemhosva dzinoti munhu upinde mukati. Makadzipa ndivudze imwe pane asingazoshaicha munongedzera kuti besides exactly aditi yemushikashika besides small unless kana uzotiza police vanonzi vamwe vakomana vanototiza nemota vachitoita nezi one way dzimwe mhosva dzitori serious ziya. Kujeri ndakadzidza kuti mhosva dziriko dzima underages ndo dzimwe dziri kupisa. Zviri nani kuti ukaona wane moto uine nyere inondoti kesha is better for you kana vakundikana rather than unobata mwana mudiki because unozodemba kuti dai ndakakecha munhu that day ndiri panze ndiri free. Unofunga zvese because uko amugari nevakadzika mungori varume chete. So mukoma kunashe munhu anonzi mukadzi kana mudzimai uri mujeri akakosha. You know kuti ma officers echikadzi achipinda vachipinda muyo vachikotenderera vachita maoperations avo munovaraidzika makatarisa munhu wechikadzi. Munhu wese anenge angotarise ipapo zvokuti handiri kunyeberai mukadzi akakosha. So I learned kuti uri mujeri nyaya dzema underage inyaya dziri dangerous. Then nyaya dzema drugs inyaya dziri dangerous. Ndakanzwa futi dzimwe dzenyaya dzandakazodzidza nyaya dzepangolin. Pangolin inonzi temwa 9 years. Even ukabatwa nekabande kadiki unonzi imwe yacho mutumbi wacho rukuru. Abatwa nemutumbi vazhinji madhara asvika vatorimo vachitoti zvindane 4 years mwachitoti ndine 3 years mwachindane 7. You get the sense. But to my surprise I'm happy because I heard those guys kuti vakazobuda president vakainclude nyaya iyoyo. Ndakafara singaiti I even wanted kuendeko but andozokwanisa kunoshiwa wenze kune minister ndazongoza kuti boys zabuda. Then I could ask I asked kuti ko nyaya inonzi because kune inonzi big 5 ine rape ine armed robbery zvakare ine pangolin aipo ine pane dzimwe dzandakukangana pane inokwana kune murder exactly inokwana big 5 sub big 5 yanzi zvone haisi kukwana but vese vane pangolini vari kubuda. So ndine vamwe vandaitonamata navo vamwe angatori like mapastors so vakatobuda nemamwe mapurisa anga arimo vakangoti pindo madeals akadai. Ende mhosva kana yako haibati kuti mupurisa ine kuti uri mutemo mhosva inondongobata tatine mapurisa atatinawo tikatine masoja atatinawo. I remember one of the guy anga ari mupurisa aigara akatsvenyerwa nemumwe musungwa vaakasunga apinda mujeri akasvika arimo. Zvichitonzi do you remember iwewe kuti wakandisungisa nemhosva ndine ndawandisungisa. Imagine kuti unopinda mujeri une munhu wakasungisa mongosangana. So mhosva wedwe haine kuti uri munhu akasimba une dumbu une rengi ipi uri munhu wemutemo akaita sei kana mhosva yasumuka inongosumuka. So chandakadzidza patience then mhosva dzakataidza hadzifane kuitwa vana armed robbery. Pamwe pacho zvinonakidza kuti muri kuba handiti muri kurobha vamwe motouraya vamwe vanotorepa vamwe vanotongouraya futi kana arepa ipapo handiti vanoita mhosva munhu anoita mhosva 3 rape wobva ati murder wobva ati futi ne robbery. Zvinoitika tatinavo vanhu ivavo varimo mukati vane nyaya idzodzo. So just see kuti ilife yese yaunonga waita rain handiti why nekusada kushanda chete. It's better for you to be patient enough nekuda kwedola. Dola rakakosha ndakazviona. Usatame nekuti unorarama upenyu hwekuti unongosina mari uri muprison. Hapana mari inopinda munomangogara.
so unozoona zveshuwa dollar rakakosha rananchiwana but ndine patience yekuenda kuma ndichidzoka. No freedom. Une freedom. You get it? Thank you so much. Alright, what's next for you? Tikutarisira chii kubva kuna Mukoma Pardon? Yeah, kubva kuna Mukoma Pardon maakutarisira ma songs a gospel. Makuda kurova music. Yeah, ndaramborova music even though ndaingopiwa ma songs yayo kuopen and asinongopiwa but ndakazoona it's important ndapinda futi mu prison because chinovaraidza uri futi mujeri music. I think our president nekuda kwekuti izvezvi kunotomboya kwanzi kunotomboya tuma speaker taumboita chinhu taitomboita chimbonzwawo news nembonzwawo music even though muchizonzi kuma 66 omana dzimema ready but ungonzwawo music nekuona ma TV mukati kwakuona ma TV anga chingoya so it's important. So I learned kuti music is very very important no matter music yakaita sei but inini zvangu ndakarekera ku gospel. So ndine ma songs mamwe ndakapiwa ndiri mujeri ndakatongopiwa ndiri muhope nemamwe atakangogadzira tiri imomo nemamwe ndikori nawo andichada kuti ndirecord. I'm happy kuti Mukoma Konashe muno studio. Tishabatsira. I'm happy kuti the story is still kuti chiri kumavamo. Exactly. Nekwatoda kusvika. So Mwari wachitibatsira I think tichazomboimba zvine experience yem prison tichitoshuta ma videos zvichirakidza kuti tine patakambopinda nepo tikabuda. Exactly. Yeah, so I wish guys just pray for me, pray for us kuti project yatotasira music ibude zvakanaka mozongoti support awo and also more support awo chirongo chamurungu ona panapa chaMukoma Konashe mongochisupport awo muchinamatira kuti tiende mberi. Yeah, tinongoda nyasha. Haiwa takurukura ndofunga nguva ndodzazodyana nyenguva ticharamba tichiuya I'm free tatotanga exactly kusvikira mazosvika chaipo pekuti vanhu vanenge vakuchiona makutopawo matestimony. Exactly. And ndine zvinhu ndiri kurangarira ndiri panapa. I remember one of the prophet recently akandiudza kuti I'm seeing but uri kutanga munhu ari kubuda pascreen uchitaura something asi kunyeberai munhu wamwari. Ndozvirangarira ndiri panapa. Ndine vanhu 3 vakandiudza maprophets vakandiudza zvinhu izvi then vamwe vacho ndakatowasiya kuprison. Kune maprofita ari kujeri taitonamata taitoprofitana baba unondopinda mujeri uine nyaya yako but wotoprofita munhu ari mujeri kuti iwe chingoti hama dzako dzidai nekudai zvinofamba zvakanaka especially kune vanhu vaya vanenge vari paremand vaya vasati vatongwa nevamwe vanenge vane maappeal handiti cause yavamwe vanenge vachida kuapply mabail. Pane mhepo dzinotera nemabail ya but normally unogondopuwa prophecy no zvinoita but toti hama dzako dzidai newewo futi uri muno mukati namate. Tine vazhinji vakatobuda vachinamatirwa nevanhu vari mujeri. Wow. Inini remember ndanditone group randatori naro ranga ratone vanhu zvekuma 60 ndiri mujeri randakafoma rekunamata remaprayers tichitoparidzirana but I don't know kuti zviri kufamba sei because ndakatotangira takatomborita tiri kufarm prison kundasvika kune rimwe group rimobva raitokura group iroro then ndakazotransfer kuendesa paremand because ndandauda kubuda then paremand takatotanga titori 3 magariro atakaita then after 7 days tanga tatokuma 50 something. Wow. So we could see my testimonies tirimo tainamata tichiona matestimonies tichitonamatira nazvo zviri fun so funny mujeri hatinaka vamwe vanonamatira matombo nombodziye handiti maprayers zvinoita tine mujeri tatingonamatira nasipo idzodzi inogeza nesipo tinonamatira namatowels inogeza netawo ende show chitona munhu achibuda ndine I remember one of the men mandazosangana naye parenga apo anga nenyaya yerepe yanga achigadzirirwa nyaya yerepe ndakanamata naye that man and he is a testimony and akatobuda nyaya yakatopera mupenyu atoreko. Aitogadzirwa nyaya yerepi amene pailoja here pane kamwana kanga karipo akaitsanangura anotomboonekwa parenga apa ndichatsvaga link rake. Exactly. Then kune vamwe vana Chale vamwe vakabuda vandainamata navo then the other guy vamwe vane nyaya futi dzaipisa but ndakazotoudzwa kuti vakatobuda vakomana then vamwe vakatobuda titorimo tichinamata navo. Chinamata munhu uzotoya netestimony uzotokufoneta zvakazoita this and that so Mwari havana nzvimbo even pakazvidzika Mwari vanenge varipo ndakatoona kuti munhu ari pama one day munhu anotonyaudzwa naMwari. At times being in a tense situation it's also an advantage yekuti ndo paunonzwikwa naMwari pazvinenge zvakaoma ipapa ndo paunonzwikwa naMwari zvichifaya kudai so kashoma kuti zvinatse kufamba zvakanaka because brain dzako unongochi maybe business you get the sense maybe family part of it inenge chikumhanyisa zvakawandisisa but kana wapa ma one unika pressure kainako but uri pa corner like being in a prison you can go and ask vana Joseph they can tell you
kuti nzvimbo iyoyo inokuti inokushebedza padhuze naMwari, nzvimbo iyoyo inoti dzimwe dzenyasha dzidzike pamusoro pavo.